Sarangu ndinonzi Nora Monyuke. Tiripano pa awet tinoda kutenda zvikuru unki mine inoti profit uye yakatidzidzisa yakatibatsira ikativandudza munharaunda medu muno muward 19 isu semapostori tave kukwanisawo kusona mapedzi amuri kuona iwawai mapedzi aya akanakira isu vanhukadzi kana tave kunguva uye mapedzi edu aya atinawaya mapedzi ekuti tinoramba tichingomashandisa tinomashandisa tokwanisa kumashandisa chero kusvika 5 months chako uchingoti kana ndapedza kurishandisa ndori wacha ndori rongedza zvekare ndikasvika nguva yangu ndori wacha ndodi ndorongedza zvekare saka mapedzi aya zvatakaona akatinakira isu sevanhukadzi ari kuti pawo inonzi budget haticharambi tichingotenga mapedzi mwedzi nemwedzi tave kutoti tinokwanisa kusvika 5 months ndisina kana kumbotenga pedi ndichingoshandisa pedi irori tichitaurawo zvekare nekugona kuri kuitira unki mine kuti iri tikuridzira kuti tasiona mapedzi edu kudai tinomapawo vana vechikoro tinodonata zvikoro zviri pedyo nesu zvedu tinopa vanasikana vedu kuti vakwanise kumashandisawo iwava mapedzi kana ave kunguva tapa zvikoro towanawo isusu kuti tishandisewo mapedzi iwawa tinomatorawo toshandisa mapedzi uye tomatengesawo zvekare tiri kutomatengesa mapedzi edu iwawa $43 ari muchibhegi chavo tinomatikana tapedza kumasona seizvi tomatora zvakanakanaka mapedzi edu tomapeta tamapeta mapedzi edu totora chibhegi chedu chamuri kuona ichi takatochisona tisi tiri kusona zvekare zvimabhegi zvamuri kuona zvakanaka kudai so totora mapedzi edu iwawa ari matatu toisa imomo toti $43 totofamba tichitengesa vachada mapedzi madzimai mapedzi akarongeka mapedzi ane utsanana ndozvatakaitirwa neungiti zvikuru.